it's a PRT or a private B at the Dance of Empire. Ndazvona kuti havasi kuda kukura Inda tavo zvisevese vatokura Patu vavatarisa havarama kukura Vanoswera ofuti vakapfeka mini Ndazvona vanoda vanavo vamunini Pese pevasvika vanotaura zvamainini Havadi kunzwa nezvevamwe vaeni Hambuya havarama kukura Munhu waane 80 years Asi achiri kupfeka zvimini Achiri kuda kuonekwa nani Hambuya havarama kukura Munhu waane 80 years Ndazvona kuti havasi kuda kukura Inda tavo zvisevese vatokura Patu ukavatarisa havarama kukura Vanoswera ofuti vakapfeka mini Ndazvona vanoda vanavo vamunini Pese pevasvika vanotaura zvamainini Havadi kunzwa nezvevamwe vaeni Hambuya havarama kukura Munhu waane 80 years Asi achiri kupfeka zvimini Achiri kuda kuonekwa nani Hambuya havarama kukura Munhu waane 80 years I'm gonna eat this. It was like a shot of